Manager Renias Mbada Pirenge Diritondada Osino Level upgrader Pandi bottom care Daddy Kuchikoro tisuta ipula vamwe pafudu yako taitweta uyiramwe kapinda chik tenongedza nechigunwe kasesa waya munonga apronwe Matich fodga taitopo chatisingade kudzidza lesson tairibira jeche otodiringi mbegi iri full of kampucha tadzagwa torova vamwe muromo kuitaka bucha toyazi kubhadharisa ndatidola fotu tisiri kana zikana purisa teparu kutora mare chema pasina tituma kusku ndidzo mari dzatezodha kuisa yesmabhuku taisamakisa taingozvimakira nekuzvimakira hapana pataizvichekera mamaofara mwana wangu anozvigonera chokwadi panyanga yenzou ndakangochiputira consultation ndaya tedimusit igemu ndeda kuripedza ndine clean sheet svikasvika pa10 ngesha msoro vaita slot zvakaita kwana bhola tondirova mademo 30 pafaji taitonga zvekupisa office tatorerwa skangi mix yacho nemechis chamba chonaka unge gudhadhari neletisi tapiwa mari yekudya todya yeschool fees especially zvedu kana taenda kumasports takananganisa inifomu kuita ngemadhats neemaleseni yacho touraya makosi takazvihwinisa pasina kana need yemavhoti zvitororohopa unge madharabhuju ndakutyisa munhu wese sendakatsika juju zabhostate hanzengabotorora muju pwa musana onzwa roti kuchu utsinye tanga tisina tatine badness tenjaskele munhu fachenjera dangerous tekunda matichese kurova serious taiba mabhero 3 months zviri continuous zikatakwa ndaitoona hora kuona mino yangu yaora bitman ndichimuona segora achindidhonzadhonza kuchikoro tisu taibhula vamwe pafudu yako taitweta uyiramwe kapinda chik tainongedza nechigunwe kasesa waya munonga apronwe matich fodya taitopo chatisingade kudzidza lesson tairibira jeche otodiringi mbegi iri full of kampucha tadzagwa torova vamwe muromo kuitaka bucha toyazi kubhadharisa ndatidola fotu tisiri kana zikana purisa teparu kutora mare chema pasina tituma kusku ndidzo mari dzatezodha kuisa yesmabhuku taisamakisa taingozvimakira nekuzvimakira hapana pataizvichekera mamaofara mwana wangu anozvigonera chokwadi panyanga yenzou ndakangochiputira consultation ndaya tedimusit igemu ndeda kuripedza ndine clean sheet svikasvika pa10 ngesha msoro vaita slot zvakaita kwana bhola tondirova mademo 30 pafaji taitonga zvekupisa office tatorerwa skangi mix yacho nemechis chamba chonaka unge gudhadhari neletisi tapiwa mari yekudya todya yeschool fees especially zvedu kana taenda kumasports takananganisa inifomu kuita ngemadhats neemaleseni yacho touraya makosi takazvihwinisa pasina kana need yemavhoti zvitororohopa unge madharabhuju ndakutyisa munhu wese sendakatsika juju zabhostate hanzengabotorora muju pwa musana onzwa roti kuchu utsinye tanga tisina tatine badness tenjaskele munhu fachenjera dangerous tekunda matichese kurova serious taiba mabhero 3 months zviri continuous zikatakwa ndaitoona hora kuona mino yangu yaora bitman ndichimuona segora achindidhonzadhonza